Advocate Fadzemaire auya voya vachinyadzisa the minister Machakaire, honorable minister Machakaire voshaya pekunyara pamusoro paufumurwa pane the event yavakaita the visit of Zimbabwe. Sana penda mashoko ambuda togwa panapa ndori subscribe like on the bell icon. Tuna kuti Advocate Fadzemaire anoenda masources ake kudanyira chiti. Good morning Nick Mangwana. Why is Minister Honorable Machakaire claiming that Sophia, a humanoid robot developed in 2016 in Hong Kong by Henson Robotics, is Zimbabwe's first humanoid robot? Why are they purporting to launch a 2016 invention already developed in another country and passing it off as their own? How can the future of AI in Zimbabwe be bright when you plagiarize so brazenly new leaders? Another poster evidence my pictures amuri kuona avo vakaisa that robot Sophia anyogwa chinzi is a female social humanoid robot developed in 2016 by the Hong Kong based company Henson Robotics. Though information inoya ichi isopana pana Fadzemaire nema pictures amuri kuona kuti this thing chiri very identical pane changa chinana Machakaire University of Zimbabwe. Arikuwa chiexpose achiti why is it vakomana ava vanouya vachitora chinhu chakadevelopwa kudhara muna 2016 vouya muna 2024 vachiti aiwa chakadevelopwa nemastudents paUniversity of Zimbabwe, of which varikuya vachiita plagiarism vachitora chinhu aiwa chasomeone else vachiuya vachiclaim vachiti ndechavo. Mashoko atinoona kuti Advocate Fadzemaire anouya achiquestiona Nick Mangwana achiti why we must be answerable zvinhu zviri kuitika nevakomana ava vanoita kuti the future of AI munyika yeZimbabwe idhakwe. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.